Zviri sei guys, nhasi ndiri kufara gogo. Vazenge na Pankiudo tapesa kushana nawo nezuro tikavaitirawo kafewo kavo kekuti takashana nawo tisina kana dambudzo takanakirwa zikamboiti. Saka muchaona kuti panapa tichazonge tichikuintroducai kune new team members dzedu dzatijoina vanova varume vaviri zvakare vanonzi vana majaya. Muchaona vakafanana tombofunga kuti matwins mekutanga, saka ndo vari kuuya kuzotibatsira kuti harufing. Asi donzo revhidhiyo rino harisi rerufing mbuya, donzo nderependi. Handina kuzwa kuti kune munhu achati aiwa kupendi muda kusiya zvakadero zvisina kupendi wakati torambirei takanona kare pendi mbuya pendi. Washington, thank you very much. Washington Mandela. Thank you very much, Washington Mandela. Oh, Washington Mandela. Yeah, so I'm Washington. We almost say I'm tinotenda mafoni anga asiri kuita vanotora vanga vachiziva zvekuyo vandazofonera iye congratulations from Washington. Zvatagwana washishi dambudziko Washington uri kuchikoro izvozvizvi kodwa namuti ngauya atibatsiro saka ari kuchikoro funga ndo imwe ndakushandiswa naMethuzela patoilet nemumwe muzazizasu asi koza pakutanga papadwa zvimabuyu sapa kuzotaura nawa muzvinapendi Washington akati aiwa moshandisa tatingotora zvose zvaataura pane pari kuda kuzokana iyoyi then takabva taita dambudzo rekuti hatisina ichi tonzi chichi hakiso handman RIP so alright iyoyi saka ndabva ndanzi inongoti hatidi kuti utenge imwe kuzhe kwema-N Richards chete sando matainda ma-N Richards ticheka chi mapuranga because pachada mudzuka pakuti papasina ichi vakakanga moja saka ndamanya kutenga ai uku ndicho here ichi sure ukandiona chisicho ndochisi iwo ndimanyisa makuseni unoona papi naiwe kilometers nenge yanyorwa paside 20 pasi hapana pakanyorwa hapana Defender no alikutanga ich
ndashoto kudai changuti but for the meantime ndozvakanzi mashamarezi ndoazviita mashamarezi tinobonga mashamarezi mufana wakaita mbuya seshinja iye anosona haleluya mwari wakanaka imene yakanaka toilet yachiti imba yoti kitchen yoti zvose vanengene ndambozvifira kuti tichawana munhu chati da kuti apendwe tangoti hatizivo kana tichitenda tichaponeswa najesu tichaponeswa tichaponeswa najesu kana tichitenda tinoponeswa najesu haleluya tinoponeswa najesu haleluya tinoponeswa najesu tichaponeswa haleluya tinoponeswa najesu icho uya ndakatozvidarira ndafuma museseni hope dzapera ona hope hadzina ndima saka vanhu verufing ndo vari kudai chidocho ndo vandimusa makusenseni ndine unotenga chunichi namajaya chakuitira imwe vhidhiyo nemajayazi vari kuita zverufing tino kutendai kativatende mberi tinotenda mashemarezi nekupendera mbuya tore chenyizvo icho tivatenda mashemarezi nekupendera imwe ndinoenda chi imba netoileti kuti pachene kuti mbe haleluya mwari wakanaka ini ndinotenda ndinoponeswa najesu muchaponeswa ndinoponeswa najesu muchaponeswa haleluya swana jesu haleluya swana jesu ambuyaka yes saya yes handikutangoona kuti pachabuda bhaibherizi chete thank you so much thank you chakubadai zvakare batya chinotera